Makadiva vatariri pano pachivhitivhiti chenyu cheJCTV Africa tichikupakurai nhau nenyaya dzinenge dzichiitika muZimbabwe uyezve nekunze kweZimbabwe. Nhasi tiri pano muguta reHarare paitika nyaya inosuruvadza kwazvo yemukomana afa nenzira inosuruvadza apo anga achida kuedza kurwira mwanasikana wamuri kuona paskrini penyu izvezvi. Mwanasikana uyu anoita zvekutengesa muviri ari muguta reHarare. Saka anga akechwa manheru apfuura aya. Paakechwa musikana uyu, vakomana vanga vamukecha vanga vari 5 vazenge vachimushungurudza uyezve varara naye vasina kuita protection. Saka paadzoka achizoripota kuna 5 Avenue kunova ndiko kune mukomana uyo wamuri kuona ari paskrini penyu akararapo uyo anova azoshayika mushure mekunge abayiwa nebhodhoro pahuro. Mukomana uyu abayiwa nebhodhoro pahuro mushure mekunge anga achida kurwisana nevanhu ava vanga vashungurudza mwanasikana uyo wamuri kuona paskrini. Regedzai timunzwe mwanasikana achitsanangura kuti zvambofamba sei makuseni kuma 1 AM paitika nyaya iyi. Zvichakadaro, iwewe kana usati wasubscriber pano pachannel yeJCTV Africa, kusubscriber mahara, tinokumbira kuti ulike uyezve nekusubscriber kuitira kuti nyaya dzese dzinenge dzichiitika dzatinokupakurirai unodzinzwa live and direct kubva kwatiri nekuti kutaurirwa hunyimwa sembare dzekumusana. Naizvozvo tinoonana pamavhidhiyo anoteera. Panguva inoi ngatinzwe mwanasikana achirondedzera zvaitika nhasi muguta reHarare. Toonana pavhidhiyo inotevera. Sikuya kwavakaita pekutanga wangori 3 but chakubvawo vakazinge vavakomana 5 but pava 5 vavo hapana zvavandita 1 nekunge vari kura kunge vanozivana maitiro vatese panga ndati ndakuchema ndabirwa vese vachingoti hapana aba pane umwe anga achitonga akarukwa musoro so mukomana wechidiki neanga ine jaketi ranga riri orange akagerwa neumwe wacho anga ari kumberi nadrive nemujaindi anga ana jaketi reblack ari nejini mutema ane zvintebvu. Mazvita muno varume tumwe mukomana nemwe murume ane magirasi anendebvu kutamba sunuka. Handitipinda mukati kwafamba futi nechemukati macho mune nekaucha mune sofa nepanotengeserwa bhiya. Ndobva handiti garapo agara pepe andobva atanga kutaura neni pandatobvisa hembe dzangu ndikati ngati zvekuita ndira kudzokera basi iva chitongesa vanhu vakanaka ndinazo ndatorwa nembavha. So nguva yakadanyorora neni ndobva ndatora kondomu ndipfeka kondomu zvikanza ndisikuita izvozvo paramba kupfeka kondomu arova neni zvakadaro bva ndatanga kuchema akabva atondirepa arova neni zvakadaro asina chaakashandisa. Ndobva apedza baabuda pandasara ndiri murumu memi yandichichema ndiri pakati pekuchema nguva yavakadzoka va5 mukomana murumu yamuya uyangarira neni nevamwe 4. Nguva iyoyo hwana wacho anga ine jaketi reblack mujaindi mbitani anga akagara patebhu apa ndopai pane handbag yangu. Ndakatomona achisecha bhegi rangu nguva yakasimuka vanhu vakuti anoiziva kubuda wako vachibuda mubhawa ibva ndamuti foni yangu ndasechwa foni yangu anga ichipinda mameseji but aicharira vakomana kana pane atora foni yangu budisai foni yangu vese bva vaungana vari 5 ndiri 1 murume yangu zvikanzi kana pane atora foni yemwana adzosai vachitanga vasiri kuzivana but vaitasi vachizivana. Ndopa zvakanzi neumwe wacho mujaindi yanga ine bhachi reblack wanga ndatoona kuti ndiye andipira foni yangu zvakaitoona nemasango zvikanzi iwo kuti ndiani akupira iwewe tipe nhamba dzakuti dzifoni obva akatora nhamba dzangu vatanga kufona pafoni yangu foni yaitinoti available ichiramba pandatanga kuridza mhere ndichichema ndiri mubva umeme ndopa akabva ndibata zvikanzi kuchema chinyarara usacheme kuchema mari yako nefoni yako zvinodzoka kuseri kwefoni kupauchi kwangu ne90 US 50 ne2 ma20 nefoni. Saka ndiri padakatarisa kumusuwo kwebhauku akabva atora foni yabva ikanda paspace table zvikanzi haisi foni yako yedava kuti wabirwa pandovamupama zvikanzi haisi foni yako isi kwanga uchiti wabirwa sei. Ndikati mama tora foni yangu mari yangu pandaona musina mari pandatanga kuchema ndikati vakomana ndine mhuri ndine vanotuwa ndakuzvani kupfeka chiya nemotora 40 mondidzosera 50 zvikanzi hapana mari yachatombowana. Ndikati kwewo mari yako warara neni usina chawashandisa kana chiwandirepa unokuripotera kupolisi ndipe mari yangu zvikanzi nandirwara ndaedzika ini saka chero kanoripota hazvina basa izvozvo. Ndobva ndamira pamusuwo pebhanda kunesana navo kuti vandidzosere mari
wani wacho mukomana wechidiki anoudza kuti mudiki bvauya ne10 years zvikanzi 10 years tikati handisi kuda 10 years yako bva ndairamba bva ndaikanda pazvoti kana ari makamera zvisaizvibone izvozvo takamira pamusuo vandati fambei kubva kwatera mumwe wacho zvinzi bhebi ini tasaonini ndini kutokwanisa kukunzwisisa ndokuti kavha mari yako chidzoka ndikati handisi kuda mari yenyu ndati is over saka inda ndatofonera mafriends angu kuti ndabatwa nembavha uyaikupi uyaipa eastgate ndopandii vakomana vakabva vashandisa kouya vanga vasara ungaone mari yangu nefoni ndandatoiwana ndobva ndaona nhamba dzakadzapinda mufoni mangu bva ndadaira fokoni chifunga kuti mapurisa auya pandakadera kovakomana vaingoni kamota kapi vanga vanditora ndobva asivesa mota pamberi pangu vapaka zvikanzi pinda mota tinokusiya kwatakutora ndikati handisi kupinda mota menya handisi kuda muda undiuraya zvikanzi chiurayirwa nani ndati pinda mota uda zvenharo here pandapinda mota muyamwe saka nguva ndikapinda mota ndichikanzi unosara kupi ndikati pana 5 avenue paokay vachisvika vachipaka mota vachingonosimuka bva ndati kuna vakomana vanotengesa mapirisi vanenge vakawanda vanotengesa mapirisi epabonde anoshandiswa nevarume vanga vakawanda vakomana bva ndati vakomana ndarepwa munhu arara neni asina condom plus vanotora 90 years ndobva mukomana anonzi simba angoudza vakomana vakavadaidzira zvikanzi ngatiterei boys mwana arobwa chihande netaxi but apinda mutaxi ndirimo nevakomana vangofa anga ari mutaxi imomo saka vanga vakutsvaga vanga vada kutotenga mumwe musikana vari pakati pekuda kukecha rimwe hure ndobva takabva tavasvikira netaxi uyu bva amhanya zvikanzi mirei ndinovabata ndobva amhanya pamberi pemota basikorembera pai saka ipo wakanzwa munhu ari kuskrima ukanzwa kuti ndikuterwa nevanhu vakawanda ndipo kabva wamhanyisa mota yaimhanya isu tiri mashure tikazongoona munhu achitase atochekwa atovhurika ropa rada kutoyerera ndopa tikatisa tichakondinya kuenda netaxi but angomira munhu wese vanhu vatoungana sabva vatiza bva vaenda makaona type yemota yacho hanzi kanonzi kajuwets nenhamba dzacho dzakatorwa nemukomana vakanga vakundibatsira saka mukomana ashayanga ari pakundibatsirawo sevamwe vasikana tinongowirirana semurodhi vakomana vanotengesa mapirisi nesu takangofanana tikawana matambudziko vanotibatsira saka vaida kutoya kundibatsira sekuti ndandararwa neni ukumva ndabirwa mari zvese asi foni yakadzoka sabawairarire kueastgate pano vanhu vanopaziva kana tiri paeastgate second narobert pane chibhawa